Wobva ipapo. Wobva ipapo. Wouya panapa. Panapa. Iwe kusutu. Worksuit. Haizodo weekend. Aha. Ndinodo uchienda kubasa. Because weekend. Wouya panapa. Ah. Aiwa bhurugwa rakanaka iri. Ehe. But harina boots. Waona manje. Wouyawo panapa. Ah. Kungoti munhu anopfeka zvoenderana nefesi yake. Saka ukuti chii apa? Point ndo point yemhuno. Saka ukuti matwins. Ematwins. Nhai shamwari, wakazvarwa mugore ripi nebhutsu? Wabva ipapo ndine hama dzangu dzakawanda dziri panapa. Ehe. Mwana hanzvadzi yangu chaiyo. Kubva kupi? Kumusha kwedu kuMhondoro. Toziva sei kuti mobva Mhondoro? Vanhu kuMhondoro havanetse kuona. Kana tiri vana diki kudai so tikagezeswa tipukutwa netauro kungobatwa nemapekisi nzeve tarisaone.